Ndinonzi Febi Sidikombola. Ndinogara pa 38 Daniel Street muno muMbare. Asi kuburikidza nenyaya yeclimate change, maseedlings ese mazhinji akaparara akatsva. Saka takungosara tine muriwo kungototi raramewo pano nepapapa. Harisiri gadheni ratatakatarisira zvatationa senguva yapera naiye zvinezvi neclimate change. Muriwo wese wapera kuoma zuva racho ranyanya. Kana madomasi amuri kuona tinochiita madomasi akanaka zvakanyanya. But iye zvinezvi nenyaya yeclimate change zvinhu zvacho zvese zvadzikira. Ini ndinoitwa Loveless Musane namu. Mbura tana yezvedu mugarden asi tiri kutambudzika nenyaya yezuva kuti takatodyara mangu maseeds edu maseedlings edu akatadza kunyatsoita zvakanaka nenyaya yezuva akapera kutsva. Mainputs edu ese akaparara nezuva hapana kana kamari katagona kuti tichawana kekuti tinogona kutanga futi next season tinenge takatomerwa tisina kana chatinacho. Ya ini ndiri pano ini ndini Innocent Makoni. Tinogara muno muMbare ndo mandakabarirwa. Saka nawiri panapa ndeyekuti izvo madzimai aiita garden panapa ndo madzimai aitibatsira nekuti isusu taiuya kuzotenga mbeu panapa. Hadisiwo garden ratanga takatarisira kuti ndo garden ratanga tinaro. Saka nezuva iri manje rakazopisisa iri ndo rakaita kuti tive nenzara yatanayo inoyi zvekuti taikusikotenga kana tray ine onion. Saka waiti ukaenda nadzo kumba uku kanodyara zvainyatsoita zvakanaka nekuti nguva idzodzo mvura yakanga ichiriko.